Yamakateerera kudai so ndiyo Kulliant TV yacho patinokupai now ma-updates. Nasi ndadzoka ndoda kungoti ndingokupai a quick summary pane zvinhu zvataurwa namudhara Geza ndichizokutsanangurai because most of the time language inotaurwa nemakomberedzi aya hainzwisiswe neruzhinji rwepaZimbabwe, but isusu tinonyatsonzwisisa ende tinoziva kuti kana munhu akataura point yakadai so iyi anenge achida kuedza kuti kudii. So mudhara Geza atanga achitsanangura nyaya yezvinhu zvakaitika kupolitbureau meeting iyo yakaitwa achitaura chiitiko chese chakaitika, VP Chiwenga nestanzi dzavakatora kuzoexposana nevanhu vavo, kuzonangana face to face kwavaiita mucentral committee imomo vachitaura kuti zvoni uyu tiri kumupango wadikidiki bozi vanga vataurirana zvakazokonzera kuti ndangagwata kana zvakadaro indatadza hangu basa ndakuita sei ndakusiya zvikanzi basa usikusiya kusvika wasunga zvigananda. So iri kunzi order yakaiswa yekuti zvigananda zvisungwe. Zvigananda ndianani? Tagwirei Chivhayo, Tungwarara, rimwe timu rese iro ringosiplasha mari ndo vari kunzi vari kusungwa. But takazvitarisa guys, to be very honest, umwe munhu achasungirwa mahara ipapapa, the likes of ana Scott Sakupwanya nevamwe vakomana vese vanenge vari papapa. Hatizonyatsoziva hedu kuti ma-issues avo anenge ambori enyatso echi, because isusu zvigananda toziva zviri kutora matenders, but kune vazhinji vanenge vachinyanyisa kushandiswa zvakanyanya ipapapa. And the other thing yavari kubuda vari kuhighlighta vachitaura vari kuti zvoni timu iri rinesivana naEmmerson vakahanzi vakaba mari, vakaluta mari yeZANU-PF. Saka iko zvine zvavakuda kudzosa mari vachitanga vari kuidonata kutanga naFather Christmas. Ivo vatori busy kuda kutenga zvinhu, kutenga ma-structures like pane chimwe chiitiko chatoitika nhasi. I was even shocked ndichinzwa kuti zvone Tagwirei akatenga mota achitengera vanhu vari mucentral committee 30 vacho vatopiwa nhasi mota idzodzo, ma-Ford Rangers zviri kunzi dzakatengwa naTagwirei. Izvi zvimwe zvinhu zvekuti tiri kutoshamisika nazvo, tiri kutozvinzwawo izvo. So the other thing, pari kunzi uyo akabva adiridza kutonhodza ana Daniel Garwe ari mucentral committee politbureau momo achitaura kuti zvoni right nyaya ye2030 iye yanga kutoisendeka paside. Akutaura kuti vanhu ngavagadzirire pati yavo, ngaigadzirire kuti ione kuti ichi chanowina election muna 2028, even though vanhu vari kufamba zuva vachiimba 2030 ndeyaningi 2030 zvakazodai 2030 zvichazonodai. So ari kunzi aiwa nyaya idzodzo iye hake tiri kuziva kuti ndiye ari kufamba achisponza obva anyebera kunge asiri kuida, but vari kutaura kuti tiri kukuonai hanzi hatisi mabalance. The other thing iri kutaurwa ndeya Temba Muliswa ari kunzi zvoni aonekwa achienda kunopiwa mari kuBorodale private office dzeana ED idzodzo. Ari kunzi mukomana amukira kuSensen kunopiwa mari yekuti afambe achitanisha zita raVP Chiwenga, achitaura bad things, achitaura kuti zvoni hanzi vari kuda kuita coup against the president. Saka ari kunzi kuda kunosvibisa zita. Saka ari kunzi tiri kukuziva, takuona ende takutora mapictures ende vari kutaura kuti haunyare wakaita sei, umboti neunhu hwakadii. Pataura zvakawanda about Temba Muliswa. Achinzi saka go ahead enda unoningina, but tiringokupa warning kuti kana uri munhu akakwana dzosera mari usiyane nazvo, but takuona takutora mapictures chienda unoita hako zvawandise zvawapuirwa mari yako. It's something chiri kuvhundutsa vanhu vakawanda kuti aizvi. Saka vanhu vari kutosvika pakutonoudzana kuti zvonita kuda kuzoenda unotora mari tozonodai pakaipa pari kupisa. The other thing yandiri kuona futi imwe yazobatanidzwa nyaya yehanzvadzi yake Muliswa. Iri kunzi hanzvadzi yako iwo muri kuitadzisa kuti isasungwe, imimi muchinoivharidzira muchiibatsira, but mukuziva kuti akaba mari, akaita zvinhu zvakawanda, akavhura hombe. The other thing mauda kuswera muchinori hanzi mukurizaina mabasa, mukunzi wajika kuMP wakunoswera uchinorwa nemasabhuku kuchirwa netumadhara tokumusha. Is the other ngini yasumudzwa futi namudhara ningirikini iyoyi. And ari kunzi kana wakangwara dzorera hako mari, but kana usingade it's okay. And mukuru wavo futi ari kunzi right, do the right thing. Ndo imwe nyaya yandiri kuona yanga chinyataurwa namudhara Geza, because atoti nguva pasisina, but iwo for you kuti ungokupawo zvinguva inoza zvaya zvekutaura zvemunhu atotoziva kuti kwasara mawiki mashoma tumadhezi tushoma. Ari kunzi but do the right thing, you know what to do, because honestly speaking they know what is needed. Vari kunyatsoziva kuti chii chinenge chichinyatsodiwa. So apa pakuzoningirinawo panyaya dzavo idzi pane zvimwe zvanga zvakubuda zvokunzi people like ana Garwe takavaudza musaite dzungu, you don't know this man very well, hamunyatsomuketa. Isusu tirinyatsomuziva, imi munofamba muchingonyaudza muchingoti ningadai so muchimusapota.
hanzi bvunzai vanhu vanaita vatengesi vakaita seichi chana mudhenda ichi, hanzi go and ask them, hanzi vatengesi vakuru, but go and ask them about this guy, kuti ivo pavakazodzingwa mabasa, ivo vanga vari mastermind, anga ari iye mukomana nyaya dzake dzekucholocho, pavakadzingwa mabasa ivo vese vakomana avo, iye akasara aripo, haana kana kumbovasevha, ndobva avasiya vakadaro. Anongotanga rwaifi, asi hanzi follow him at your own risk kana muchidawo zvenyu nekusanzwisisa. But the other thing, pari kunzi iwo ndakakuudza Garwe, the likes of Garwe, musaite dzungu, usanyanyodherera munhu anonzi Chiwenga, unonyatsomuziva mushe rewo, unosvika pakufarisa the extent yekune, because Garwe wakomana anga aidherera komana, Garwe wanga warura, Garwe aita kabuda soka achitaura kuti zvoni tise tikutotaura kuti 2030 and it's final, pasine mando bvagara pasi zvai dzungu rese rera ranga ari kuita rera, kuti tanga tichikuonai ita henyu yamuri kuita se yamuri kuita. And the other thing yanga yataurwa futi pari kunzoni ED wakabatsirwa nana Sanyatwe ava vamuri kuona kunge amenameno ava nana Chiwenga ivava kutiza, and hanzi waitiza vakadzi munyika, ana Grace Mugabe, anani unoziva kuti vakadzi vaipisa madheza aya, hanzi ndo vanhu vakabuda munyika achitiza, hanzi dai wangori wega wanga usingakwanise kubuda uchitiza vanhu ivavo, but wakabatsirwa nevakomana magenerals aya, naso wakuvaona kunge amenameno. So ndo imwe nyaya yange iri kunyatsimbidzirwa pachinzi chi do the right thing. Ndo nyaya yange iri kunyaonikira chinzi do the right thing. And the other thing, pane uyo Matuke uyo ari kunzoni ndiye umwe ari kungobudikirawo achingofurira ana ningirikini vava ana ED kuti varambe vachiita vari kuita zvake zvekuzobuda achifarisa kazviya zvachifunga kuti arikuda kuchallenge. And the other thing ari kunzi iye baba wake vanga vari mutengesi inoziva kuti kana nhoroondo yakutaurwa nemawo veteran vekuti ndo vakachigwina chinhu ichi zvinosiyana. So ne the way yamune majaira kungonzwa idzi hadzisisiri nyaya dzetu politics tokuti wakangojaira kungotunzwa kuti chingoitika kubandikini, inyaya yepolitics dzekuti unoudzwa nevanhu vacho vekuti kana wada kutaura nyaya dzekumasero vakakurira ikoko, in fact ndo vakatotanga chinhu chacho, handiti muri kuzviona. And the other ningirikini yanyayotaurwa point yavanyayotsimbiridzira maprovincial chairperson aya kunzi siyana neunhu kufamba muchimanikidza vanhu kuda kuvaitisa zvinhu zvisizvo, muzotanga kuti vanhu vari kutotaura kuti zvakati zvoni zvakati vanzi kaunika kakasiyei, mota makapuwa zvakaonekwa, but dzikamai zvenyu. And imwe warning yapuwa, hanzi munhu watichanzwa achiimba kasong kekuti 2030 ndeya Emerson tikumupinza ma1, ndo nyaya yanyayotaurwa iyo vaitsimbiridzira kuti takangokunzwa song iyo yanga ambonyaudza zvishuwa. Saka pari kunzi vari kungoda kungoramba vachikaimba kasongika karambai muchiimba, because hanzi tichadhila nemi zvekutodaro zvekurevesa. Ndo speech yaitaurwa namudhara Geza nhasi in summary. So ndangoona kuti ndingoti kavara ndikokuzivisai zviri kuitika muri yeZimbabwe, and yamakateerera kudai so ndiyo Kulliant TV yacho atipotse. Tinongodanga neipapa just in case kana unga usina kunyatsonzwisisa kwamudhara Geza pamwe wajaira wanzwa neni ndichitaura, ndobva ndanga kunzwisa zvinenge zviri ipapapa. Kana uchingori munyowani panapa, you know what to do the right thing man. Nguva isati yaningirikina, but pane one point imwe yavazotaura zvikanzi Zimbabwe yedu iKenani yapadhuze kuti inake, saka vana vedu vakaenda kunze vari kudiaspora, yasvika nguva yekuti vachidzoka because Zimbabwe iKenani chanzi chakuibva. Saka team diaspora agadzirirawo mana tiona kuti taita se tadzoka padhenere, toona kuti tinganoita zvinhu zvedu tiri padhene. It's always good man. Akuna nyinyi chinongofadza chekuti unoziva kuti chero ukatozoti uri kudiaspora unongoti ndiri kungogarawo because ndakangojumawo maopportunities kudhara, kwete kuti ndikutoti uri kutoti ndakutotsvaga magreener pastures. Some of the people, tingangoti most of them, they are suffering in diaspora in the name of magreener pastures. Vari kuitiswa zvisingaite madonkey job, vari kupuwa tumatusina nebasa rese. Even fight isiri kupera muSouth Africa zvino nana dhula nana vanhu vari kuchitorera mabasa. Zvinhu zvese izvozvo zviri kuitika because of vanhu vanzwa wakomana vari kungoti isusu andakagara uko ndisina zvekuita, saka ndatombowanawo zvishoma izvozvo. Varungu vacho mabhuwa vari kutora advantage of the people. Saka it's good step. Let's hope zvinhu izvi zvese zvaitika zvinenge tase zvinosvika pakubudirira, because vanhu vanetawo zvavo kujikiswa nyaya. But this time pane zvinhu zvandaona kuti mudhara uyu he is well informed zvekutodaro, ari kutonyatsoziva zvese zviri kuita, haasisiri munhu achiri kungotaurawo nyaya, munhu akutaura zvinhu zvaari kuita sei zvaari kuziva zviri pagaundi. Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe ndangondiona yandakakubatirai. But before I disappear ndisandabuda panapa ndangokuzivisa kuti kana uchingori muSouth Africa udoregisterwa company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, ungori nepassport yako chete iyo wakapindisa paborder, unodhindisa paborder yochiita zvaunoita,
bata education research vanokuregistrira company nokuvhurira FNB business account. Hapana zvimwe zvakawanda zvinombodiwa, ungotora nhamba dzavo, haumbonidi kuenda kwavari. Vari kuitira uri kwauri, ivo vari kwavari. Contact them on the numbers that are showing on the screen.